family, this is your guy Munya Oji, the host with the Munya Oji podcast show. So today, in the fun of the moment, Kadiki all the way from Marondera, akahwina cup clash yet this year. So what do you Kadiki? Boy. Safe Ndala. And alongside him we have the manager, DJ Gemini. Madim Ndala. Yeah, what about people? My name is DJ Gemini, all the way from March East. The reigning champion of March East. Best DJ, yeah. Yes sir. I think Mazunzi Ramega would say DJ Gemini, do Hansi the reigning whatever. The reigning champion of March East. Yes sir, Hansi is the reigning champion DJ. of March East. Yeah. And Novaga win a cup clash at 2023-2024 season. 2023 to 2024 season. Yeah. Yes I know. Saka mdala shoda kufunza because pane rumors ari kusekuleta peteni ku cup clash yakaita muswe Saturday. Tina rimwe rumor futhi ratikunzwa kuti Kadiki ndiye akawina. Makafila sei some manager umfana. Atinofara singati kuzvinji radza tine kwatugenda. Uzikuona uchi manager munhu asina any award. Zvinoratidza kuti pane chikule. Saka izvi zvinototi ramba zvinoti motivate kuti kuita something. Yes sir. Zvinoti motivate. Yes sir. Alright. Saka mdala tine imwe question futhi because there is trending story especially on Facebook on all social media platforms. Trending stories. Tinotanga ndaziva kadi vanhu vacho saka kana mauya kustudio tiramugara chati tangopedza nyaya tinogara tapedza nyaya dzacho because zviri kunzi mukomana adambura ngoma and ndakanyatsokuona mavideos acho mukomana irwandani kusetsport center mukomana aipedza masports ari kunzi akabva apiwa 10,000 Zimbabwean US dollars. Zigera US. Aiwa chotara USD kudara because the story is trending kuona apiwa 10,000 US dollars. My stories, social media not a rose but 10K hakuna mdara. 10K. Dai kwangu ni 10K kwa mdenda katupaka 320 aika panza kana WGTI. Kadaiwa 10K ndezvo vanhu ndezvo social media. Saka tingati vanotsvaga mastanza. Anoda kungotsvaga kutrend wozvaone mukomana. Wanatsvaga timondo kune mujaya wese. Alright, mujaya wakafila sei after wawina cup clash yegore rino iyi. Wakafila sei wakanzosenda. Vanhu pavaikufarira because takaona mavideos akasiyana vanhu vachiita promotion vaida kutorwa mapicha nakadiki vachita kadiki ngambo tipa mafreestyle saka makafila sei. Saka DJ Gemini, thanks so much for your time. Nekuya kustudio nemfana nekuti munzo side remfana. But my last question is ndakamunzwa ndimi manager mfana. Saka this is the last question. Mfana ari kupusha maweeks tikunakirwa nemangoma mfana ari kurova mangoma. But there's this question ekuti hanzi pane type yemasongs arikuimbwa nemfana. Saka ndizoti mfana anonyora ega masongs ere ndi munomunyorera masongs because pane content inozi nevana ifanire kuchiimbwa nemfana. Saka ndimukunyora mfana masongs ere pano mfana anonyora ega masongs ere. Mukomana ari lyrically mukomana anonyora masongs. Tinozongogaita one or two things but mukomana masongs zvekutonyora chete. Ndopanoitira titi mukomana nechikoko because at this age ngoona mukomana achigona kunyora song ichipera zvinoratidza something. Nenge mati njengi kwesena mbinjana because arega ndive specific. Mukomana anonyora but tinozongogaitawo but kunyora inotonyorwa song yakatopera. The other question is pane content like explicit content or content like masongs really like adult people they don't expect Kadiki or to be sing those kind of things or to be saying those kind of things. I think kana content yaisiri explicit inenge right because Kadiki akaimba zvezera rake taita zvefokoti Kadiki anofana kuimba zvisiri zvistori zvezera rake zvinofanira kuita extra vanofana kusara vane curiosity yakaemera kuti Kadiki ndianonyora izvi Kadiki ndianodai Kadiki ndianodai saka for information tisati tiite zvefokoti tinoita zviri extra ordinary. So I think ndakwanza yandiri. Thank you so much. Thanks Mdara. Mapenzi masipho. So one last thing that is unfortunate to most studio is atina instruments but ameno kana Kadiki achikwanisa angoti pa freestyle is we are closing this segment of our interview. Yeah. Come on. Kumbira mdani kwa sababu weza ngakanyanya unyarara kam studio sasa mukumbira tichivarisa musangano wedani kuti poka katswe vanhu vanazonzota mukomana asizve kunyepa mukomana anopedza saka tuisa kapedza so amise Kadiki
Jenny Saka, Chiswa, you were Dikati Ichongoma, the Chunjino Marathon and Goma Injofura Marata, the internet victim internet Tama, Light, a Katiba to Yam. Yes, I saw we run Kadiki all the way from Mash East. To be specific, Anu Bagumarondera, the akahwina Cup Clash here this year. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Moramba Misako Kadiki, Anu Pizza.